The ruling party ZANU-PF leader Emerson Mnangagwa years laid back Dzikamai Mavaire, a long-time party member and prominent critic of former President Robert Mugabe. Sanapenda mashoko atukona kuti aiwa pana panoya tsala mashoko achiti idi Mnangagwa runs out of propaganda tricks. Not about subscribe or like on the bell kuti kuna umonyo kwa mchenzi. Mavaire, known for his bold challenge to Mugabe's extended rule in the 1990s, a time when few dared to confront the veteran leader, was ousted from party for his stance. Despite this, he was reinstated and served in various government positions, including as Minister of Energy. After Mugabe's removal in 2017 military coup, Mavaire briefly switched allegiances, joining the opposition Citizen Coalition for Change. However, Mnangagwa has now brought Mavaire along with his son Lawrence and former MDCT for Gutu Central Oliver Chirume back into the ZANU-PF fold. The trio was paraded at the State House on Wednesday in a celebrated move by Mnangagwa to showcase their return as a victory for the ruling party's influence. Thomas Kakuda pana pachiona kuti aiwa mutungamiri wenyika Emerson Mnangagwa aiwa vanodzosa vakomana ava vanozoti vanga vabuda aiwa mubato reZANU-PF, vakomana vamwe vari war veterans. Zvaruke vanhu vachiti aiwa mapropaganda tricks avo aiwa havasisina, tuchiona vachipembera the return yavakomana ava. Vakomana vanga vari very influential. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nemapictures amuri kuona. Yes, we know kuti aiwa macritics vanhu vanotaura zvakawanda pamusoro pechitiko ichi, asi mbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu, musaona subscribe or like, and turn on the bell icon.